anotozviziva kuti unosangana nepamwe pane makata mukati meupenyu, but sekuti uri muteveri waKristu unofanira kuonekwa uchiita sei? Uchiimba. Muimbi anozviziva kuti unogona kurwarirwa. Muimbi anozviziva kuti unogona kuchinjwa kwekukembera. Tiri tezeresa ngano. But iwewe manzika unofanira kuonekwa uchiita sei chete? Uchiimba. Tiri tezeresa ngano. Umwe abva atotsinhira akati unofanira kuonekwa uchikemba. Saka tichaonekwa tichiita sei? Tichikemba, tichiimba. Zvisinei nekuti ndiko kwetaida here kana kuti hakusiriko. Isuwe tinoteera ndiMwari. Hatiteeri makebhisaiti. Musi kundibata sangano. Isu tinoteera niko? Tinoteera Mwari. Hatiteeri kuti tazokembera kupi. Solongo takemba, zvese zvakatoita sei? Zvakatonaka. Solongo tiina Mwari pese petinenge tiri. Saka tinofanira kuonekwa tichiimba nguva dziri dzose. Ndichada kuti tipinde mukati meBhaibheri. Musoro wenyaya wetinawo nhasi uri kuti iwo chenjera kuwanikwa wakareruka. Kureruka handiti munokuziva. Ini pendiri panapa kana ndikanotsika pasikero, sikero yacho kana isina kufa, sikero ikabudisa kuti 40 kgs, ndinofanira kuonekwa ndiri munhu anokutambudzika kukuru kwazvo, because sikero inonge yabudisa kuti baba makareruka. Pane zviri kulenga panani pamuri zveshuwaka. Nyaya dzeuremu inyaya dzekuti umwe munhu anogona kutotadza kurara kuburikidza nerizauti yaanoona paaenda pasikero. Asi chaizvo chii chakumbonyasoitika kwandiri kuti ndakuda kufa here? Chii chakuitika chaizvo? Saka nhasi musoro uri kuti chenjere kuwanikwa wakaita sei? Wakareruka. Tichaverengerwa Daniel chapter 5. Pane mukuru aripo pachapter iyoyi akazoonekwa akareruka. Haasi ngori masikero aya tinoziva aya, masikero angoripo chete. Mukuru wekudenga ane sikero yake yaanoteera nayo. Tiriteeresa ngano. Saka pasikero iyoyo ndio patiri kuti chenjera kuwanikwa wakaita sei? Wakareruka. Sekuwanikwa kwakaitwa mukuru uyu akareruka ari pachapter iyi. Saka ndichakumbira vamubvumbe vaverenge vachimhanya Daniel chapter 5 verse 1 kusvika pavhesi ya 11 wozobva pavhesi ya 24 kusvika pavhesi ya 26. Daniel chapter 5 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 11. Zvino mambo Bheshazari wakaitira madzishe ake ane churu chezana mutambo mukuru, akanwa waini pamberi pavo vane churu chezana. Zvino Bherishazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari patemberi yaiva paJerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaiva paJerusarema. Iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini vakarumbidza vaMwari vendarama nesirivheri nendarira nedare namatanda namabwe. Zvino nenguva iyeyo minwe yeruoko rwomunhu yakauya ikanyora pakatarisana nechigadziko chemwenje pasuko ramadziro eimba yamambo. Mambo akaona chanza choruoko rwakanga ruchinyora. Ipapo chiso chamambo chakashanduka maari, pfungwa dzake dzakatambudzwa. Zvifundo zvechiuno chake zvikazununguka. Maapa vhesi ndakuenda pa7. Alright, ande zvechiuno chake zvikazununguka, mabvi ake akarovana. Mambo akadanidzira achiti,
vauye neng'anga navakaredhiya navafemberi. Mambo akataura akati kuna vakachenjera veBhabhironi, ani nani ungarava izvi zvakanyorwa akandizivisa kududzirwa kwazvo, uchafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa uketani hwendarama pamutsipa wake, uye uchava mubati wechibharo paushe hwangu. Yes. Vesi ya8. Ipapo vakachenjera vose vamambo vakapinda, asi vakanga vasingagoni kurava zvakanyorwa kana kuzivisa mambo kududzirwa kwazvo. Zvino mambo Bheshazari akatambudzika kwazvo, chiso chake chikashanduka maari, nemadzishe ake akakanganiswa. Ipapo vahosi vakapinda muimba yomutambo nokuda kwamashoko amambo namadzishe ake. Vahosi vakataura vakati, imi mambo, raramai nokusingaperi, pfungwa dzenyu ngadzirege kukutambudzai, chiso chenyu ngachirege kushanduka. Vesi 11. Mushe hwenyu muno mumwe uno mweya wamwari vatsvene mukati make. Pamazuva ababa venyu chiedza nezivo nenjere zvakafanana nenjere dzavamwari zvakawanikwa maari. Mambo Nebhukadhinezari baba venyu, ivo mambo baba venyu, vakamuita mukuru wevachenjeri neng'anga navakaradhiya navafemberi. Vesi ya 24. Vesi ya 24. Naizvozvo chanza choruoko chakatumwa chichibva kwaari zvakanyora izvi zvakanyorwa. Zvino zvakanyorwa ndizvezvi: mene mene tekere ufasini. Vesi ya 26. ufasini, kududzirwa kwechinhu ichi ndikoku. Tekere, kududzirwa kwechinhu ichi ndikoku. Mene, Mwari wakaverenga mazuva oushe hwenyu akahugumisa. 27. Yeah. Tekere, iwe wayerwa pachiyero ukawanikwa wakareruka. 28. Mwari akoromborere kuerengwa kweshoko rake. Amen. Ndo petiri kuda ipapa. Pana mambo ari kutaurwa nezvake. Uyu mambo ainzi Bheuchaza, ndiye anga akutonga Bhabhironi pamazuva acho. Tiri tese kasangana. Saka kunonzi akaita mutambo. Akaita mutambo. Saka panyaya yakeka pane tumalessons tushoma twatoda kuti tingodzidza tobva tanamata. Mambo anonzi akaita mutambo. Saka kuita mutambo hachisi chinhu chakashata pamberi paMwari. Titesere sangana. Mutambo chaiwo hachisi chinhu chakashata pamberi paMwari. Asi manje mitambo, apa pandoda kuti mundibatei, ndo lesson yekutanga. Mitambo inoshandiswa saSatani sema-hunting grounds ake emacandidates ake. Hamupo sangana. Satani anotora advantage yekuti kwaitwa mutambo, obva aziva kuti pamitamboka vana vaMwari chero, even vana vaMwari chaivo panonga paine kufarisa kukuru kwazvo, kwekuti iye anobva ati no, ipapa apa ndo pendinoda kuvabatira. Kana tikapinda munhoroondo yeBhaibheri, pane mitambo mizhinji yakazopera kumagumo kwayo ine kuchema mukati. Ngatirangarirei mutambo uye waHerodhi. Tiri tesere sangana. Pamutambo waHerodhi ndo pakazodamburwa John the Baptist musoro. Asi mutambo wanga wakashata here? Mutambo wakaita sei? Mutambo hauna kushata. Kuita mabirthday parties hachisi chinhu chakaita sei? Chakashata. But imomo mumitambo imomo, mumapati imomo, mumaparo imomo, ndo munoonekwa Satani achiita sei? Achibata ushe. Panyika panapa vazhinji vari kurigreta kuburikidza nezvakaitika pari pamutambo. Hamuna kundinzwa sangana. Pane vamwe vanotochema izvozvi kuti ina handisitombozivi kuti chii chakazomboyatsoitika
pamutambo ipapo, ende ndandagara ndiri munhu atori right, but pamutambo ipapo handisi kuziva kuti ndakazopuwa chikafu chakadii, ndakazomwiswa chii, ende zvakaitika zvakazoita sei, zvakazoitika ndikapedzisira ndane misodzi chi pamatama. Tiri tesere sangano, asi handina kuti mitambo yakaita sei yakaipa, but panoda kuchenjererwa kuti ipapo Satani anonga achitoita sei, achitovhimawo kutotsvagawo vekutoparadza kuburikidza nechi nemitambo. Saka iripo mitambo yatinotokopwawo isusu. Tiri tesere sangano, regai ndimbotaura nehanzvadzi dzangu zvishomanene. Ini handisi ine position yekukudzivisai kuenda kumitambo, but kune vakawanda vari kuchema kuburikidza nezvakazoitika pamitambo. Vamwe vacho unonzwa vachinzi ini ndakangopiwa dhiringi kuti ndimwe, but ndapiwa dhiringi racho kuti ndimwe handizozivi kuti chii chakazoita sei chakazoitika. Nhasi uno ndiri muposition isingandifadzi, ende ndandakura ndiri munhu akaita sei akazvibata, munhu atori right. Saka mitambo ndeyekuita sei, ndeyekuchenjerera, wotoasesa kuona kuti ari kukukoka wacho ndiani. Iko zvinezvi kune vamwe vari kukokwa kumutambo wematumba, vari kutoramba, asi kunzi huyai kuno kwaita mutambo, kwaita pati. Mameno zvimapati nezvimazita zvazvo zvezvinonga zvinazvo zvimapati izvi, unonga wari muromo umwe chete. Saka mitambo ndeyekuchenjerera. Muri kuona kuti paiva pamutambo ka, but Bhabhironi yese ndope yakatoperera ushe hwacho, pari pamutambo. Saka vana mai, kumitambo ngatikokwei. Hatikurambidzwi kuenda kumitambo, but mitambo inoda kuita sei, inoda kuchenjererwa. Vakomana ngatichenjerere. Pane vamwe vakomana vekuti kukura kwake kwose anga ari munhu wechechi, anga asina kana problem, anga asina kumbobvira abata kana chinonzi drug, kana chinonzi mutoriro, kana chiri chii, but kubudikidza nemutambo netricks dzakazotambwa pamutambo, iko zvinezvi atova munhu wechii, atova munhu wemadrugs. Saka mitambo ndeyekuita sei, ndeyekuchenjerera. Handei ndibatire vhesi ya2 pachapter iyoyo. Pane imwe lesson inobuda pavhesi ya2. Vhesi ya2. Yes. Zvino Bheshazari wakati abatwa newaini akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari patemberi yaiva paJerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Ndio pandiri kuda ipapo. Muri kuona kuti pati yanga yakamira sei? Pati yakanga ine vanhu vakawanda. Tiri tesere. Ende mukati macho murunzi mamwe ainzi malodzi, ndo ari kunzi madzishe ava. Ndizvoka tobva taenda pazasi kwabva kwanzi nevakadzi vake. Vakadzi hatizivi kuti anga ine vakadzi vangani. Ndizvoka izvo. Kwabva kwazonzi nevarongo. Varongo vake kuti vakanga vari chii? Vakanga varipo. Ndizvoka izvo. Ndokubva pazonzi zvino akazoti abatwa, ndokubva arayira kuti midziyo iite sei, iuye. Muri kuona kuti pane aspect yekuonererwa yakazobuda apa. Hamupo sangano, hamusi kuibata sangano. Pane vanhu vasingatani kuonererwa kana vanhu vawanda. Ndo yanga iri type yamambo. Anga akatariswa nevanhu vazhinji vai-includa nevakadzi nemasmall house. Vakanga vari chii? Varipo. Vakati iye akati but ini ndingave zvinganyatsondilimita inisa mambo. Ndigonzi pane zvimwe zvinhu zvenisingaiti panyika panapa inini ndinotonga pasi rese. Haizvozvo hazviiti. Chirega ndichiita manje musikanzwa wemhando yepamusoro. Musikanzwa wakaita kuti vabva vaita sei? Vabva vaparara dhei iroro. Saka kune vasingatani kuonererwa kana vanhu wawanda. Tiri tesere sangano. Ipo zvinezvi tiri kuenda kumutambo. Ndizvo guys. Tiri kuenda kumutambo. Mutambo wacho kunenge kuine vanhu vazhinji. Vamwe vacho hatitombovazivi vachange varipo. Tiri tesere sangano. Amen. Regai nditaure nekuti chokwadi hachiputsukama. Ndizvo guys. Pane vamwe vachada kuonererwa nekuda kwekuti maziso anenge awanda kumutambo. Tiri tesere sangano.
pane mamwe maripotsi etinombonzwa kunzi pamutambo wakadai pane mwana akazoonekwa ari kwakati mwana iyeye anga ari kuchechi yakati kumutambo. Saka kumutambo kunoda kuzvidzora, ndizvoka, nekuti Belshazzar iye wacho akaafektwa nemutambo, Bhabhiloni yacho, kingdom yacho ikaafektwa nemutambo. Vese vamwe vese vaibhenefita kuburikidza neBhabhiloni vakaafektwa futi nemutambo kuburikidza nedecision yaBelshazzar ari one. Saka iwe kana ukaita musikanzwa kumutambo, iwe wacho uchaafektwa nemusikanzwa yako, ndizvoka izvo. Vabereki vako vobva vaafektwa futi nemusikanzwa yacho. Chechi yako futi yobva yaafektwa nemusikanzwa. District rako robva raafektwa nemusikanzwa yacho futi. Kozouya maelders ekuchechi kwenyu anoafektwa, because pese pavanonga vachingoti imimi hamuna zvamuri kutungamirira imimi, because vana venyu ndio vane reputation yakadai. Zvechiitika kumutambo. Saka kumutambo zvisinei nekuti kwauya maziso akawanda sei, munhu ndewekuita sei, ndewekuzvidzora kumutambo. Regai tiende paleseni yekupedzisira. Belshazzar munhu aiziva. Muripo ere sangano? Ndoda kuti tisapote pfungwa iyoyo naMatthew chapter 7 verse ya 24. Belshazzar munhu anga asiri ignorant yekuti zvinhu zvakamira sei. Ndiye anga ari muzukuru kuna Nebukadhineza. Saka zvese zvakanga zvaitika kuna Nebukadhineza Belshazzar aizviziva. Tiri tesere? Paya panofoseredzwa vanhu kuti vanamate chifananidzo nasekuru Belshazzar, vakomana venhingi voramba kunamata chifananidzo, vekwaIsraeri voramba kunamata chifananidzo, vozonzi vakandwe mumoto. Zvese izvozvo zvaizivikanwa nemuzukuru, because zvese zvaiitika within the kingdom zvainyorwa pasi. Tiri tesere sangano? Zvese zvainyorwa paya pakaenda Nebukadhineza achinofura sora semhuka for 7 years. Mushure mekunge azvikudza, Belshazzar aizviziva, nekuti zvese zvinoitika mukingdom zvinonga zvakarekodwa, zvinonga zvichizivikanwa, ende zvinofanira kunga zvichishandiswa kuitira kuti ugokwanisa kutungamirira kingdom zvakaita sei, zvakanaka. Saka zvese izvozvo aizviziva. Saka munhu aiziva, akaita misikanzwa achiita sei, achiziva. Matthew chapter 7 verse ya 24. Verse ya 24. Yes. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa. Naizvozvo mumwe nomumwe anonzwa mashoko aMwari aJesu Kristu akaaita, akama-aplya mashoko acho, ungafananidzwa nomurume wakachenjera. Unofananidzwa nemurume akachenjera wakavaka imba yake paruware. Anonovakira paruware. Dzikai pazasi zvishoma. Pane umwe futi anofananidzwa panapa akavakirawo pamwe. Verse ya 26. Verse ya 26. Mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa. Umwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa. Akasaaita. Akasama-aplya mukati muupenyu hwake. Ungafananidzwa nomurume benzi. Unofananidzwa nemunhu ari foolish. Wakavaka imba yake pajecha. Uyu akavakira pajecha manje. Muri kuona kuti chinopatsanura maKristu chinhu chidiki diki. Haisi nyaya yekunzwa shoko. Hamusi kundinzwa sangano. Nyaya yekunzwa haitsomborina kana problem. Muri kuona tiri tese panapa tiri kutonzwa shoko richitoita sei, richitotaurwa, ndizvoka. But mutsauko unozowanika pamaKristu ndewe application yeinformation yewanzwa. Hamupo. Kuri kunzi anonzwa mashoko oma-apply akafanana nemurume akachenjera akavakira paruware, but anonzwa mashoko akama-neglect akasama-apply mashoko acho anofananidzwa nemurume benzi akanovakira pajecha. Saka information inosvika kuvanhu vese, information inotosvika kwatiri tese sesangano, but pane umwe anozosarudza
kusa-aplaya zvaaronzwa. Iye anobva anzi anofanana nemurume benzi akavakira pajecha. Saka Mwari ngaatibatsire tive muenzaniso uyo akachenjera, akavakira akavakira paruware, anoaplaya zvaanonga anzwa. Tiri tesere sangano, kunzwa nekuita ndicho chinonzi chiKristu. Saka ukanzwa shoko raMwari iwewe ukasare aplaya, nyaya haisi pakuti wanzwa shoko racho, because unogona kungotora advantage yekuti akuchechi ndoenda ndinongononzwa pamwe chete nevamwe. Shoko racho rouri kunzwa iroro rinoda kuzoaplayiwa. Tiri tese kasangana. Saka uchenjeri hunobuda pakuti waaplaya here zvawakanzwa. Saka iwe kusvika nhasi unowu ungori nembiri yemisikanzwa, especially kumagathering, but kangani wechitsiurwa kuti wechiudzwa kuti misikanzwa haidiwi. Saka zvazvinoreva ndezvekuti shoko raMwari riri kutaurwa asi rechibondera. Musoro wedu wenyaya uri kuti chenjera kuwanikwa wakaita sei? Wakareruka. Belshazzar akaonekwa akareruka nemhaka yekuti information aiva nayo, but could not make use of the information kuti imubatsire. Therefore akazoita sei? Akazoparara. Saka information iri kusvika kwatiri nguva dziri dzose. Ikoko shoko richange richiparidzwa futi iyi information iyoyo, but kana ukatadza kuiaplaya muupenyu hwako, chenjera kuwanikwa wakaita sei? Wakareruka. Because pane panosvikwa naMwari pekunzi no, apa zvaringana, uyu haana kana kg ari kuripota paskero. Saka uyu beta tingoita sei? Tingoita do away naye. But munamato wangu hausi wekuti zvakadaro zviwanikwe kwatiri isusu tiri pano. Isu tofanira kuti tikaenda pachiyero chaMwari toonekwa tichiita sei? Techirema. Sekunyemwerera kwaungangoita wewe kana ukaenda paskero ukaona makgs ako achiita sei? Akamira zvakanaka. Handifungi kuti pane anombosuwa akanyatso kuona makgs ake achienderana nezvaanonga achida, zvaanonga achitarisira. Anotounyanisa chiso munhu anoona makgs ake asingaenderani nezvaanoita sei? Nezvaanofunga. Saka Mwari ane chiyero chaainacho kwetiri tose. Saka isusu patichaenda pachiyero ichocho tichaonekwa tiri muchimiro chipi. Saka tiri kubva pano tichienda kumusangano, tichienda kumutambo. Nyaya yakaitika pamutambo iyi, pane achati achiyerwa kumutambo ikoko obva aonekwa asi akareruka. Tiri tesere sangano. Saka Mwari anogona kubva akukondhema zvachose, because unonga uchikanganisa kufara kwevanhu pamutambo. Saka Mwari anogona kuita sei? Anogona kubva atokukondhema. Saka Mwari ngaatibatsire, especially mayouth, ngaatibatsire tirege kuita sei? Tirege kuonekwa tiri vanhu vanozoita sei? Vanozonyadzisa. Mwari ngaatibatsire vana mai navana baba, tingonomira pazvinzvimbo zvedu. Kune vanoti vakasvika kumutambo haachagarisiki panzvimbo imwe chete, anoonekwa maraini ekuseri, agoonekwa futi mamwe maraini ekuseri, agoonekwa nemhaka yekuti maziso anonga aita sei? Awanda. Woita sekuti une hanya stereki nekukemba kwakaita vanhu, woita sekuti ndiwo wega wokunyanya ufara stereki. Tiri tesere sangano. Saka ngative vanhu vakaita sei? Vakachengeteka. Tirege kuti kana taakuyerwa tuonekwe takaita sei? Takareruka. Because kureruka ikoko it brought ruin to the kingdom of Babylon. It brought a ruin kuna iye Belshazzar, umambo wake wakabva waperera ipapo. Saka hatidi kuti uzoregireta mukati muupenyu hwako. Saka toda kunamata munguva dzino dzemangwanani, toda kunamata panapa nevana vaMwari vanoti ndazvinzwa kuti Mwari ane sikero yake yainayo, asi inini handisi kuda kuti ndigovawo muenzaniso wakaipa. Handisi kuda kuti ndikayerwa pasikero iyoyo ndigoonekwawo ndichireruka. Ndoda kutoonekwawo ndichitokwanisa kana zvichibvira ndichitodhingurawo sikero yani, sikero yacho.
ndigoonekwawo ndiri pamuposition iri right. Kana paine akadaro ngavasumuke tione nguva yekunamata. Ngatinamate. Baba wedu vekumusha kumusoro kudenga, tinokutendai nekuti mune hanya nesu, munotitsiura zuva rimwe narimwe. Toda kutendai kuburikidza nevana venyu vasumuka, vari kusumukira kuti vachibatsirwa nemweya wenyu vagowanikwawo zvimiro zvavo zvakanaka, vasiri muboka revanonyadzisa. Pakati peduwo tine mayuthi, naivo vanotodawo kuchengetedzwa nemi. Kana vari vega vanorasika. Pakati pedu tine vana, naivo vanodawo protection. Mukati menzvimbo iyoyo munogona kunga muine zvinokuwadza zvirimo, munogona kunga muine zvikara. Tinongokumbirawo tenzi mugotichengetedzawo kubva kune zvese zvakadaro. Tina vana baba pakati pedu, naivo tenzi vabatsirei. Chidiso chedu ndechekuti tigobvawo tavandudzwa, tigobvawo tawedzerawo ma-kgs pakurema kwedu pamweya. Tinokutendai nekunzwawo kunyengetera kwedu. Natenzi wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Irikufungane kunaka penyika iyo ndichashika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanero zuwa pawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi yere musimba natenzi ndoda kunamata ndiwese muwani wemweya nyerezi yatupenya igawe yangu pamusi unochisa kwazo ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanero zuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere Jesu nomupa rukudzo narini sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ichawa nyerezi chiremba mumane rusuva rawira nomukanda pone swatowe kumusha ichawa nenyerezi yere nichafara kuona usu wa Jesu nomupa rukudzo narini sichandi fatamu mushawe ndarama kutingi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane alusuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanero zuwa
chawa nenye